Easy guys for the people, let me gist you guys. Guess where I am today? I am in Aspindale. This is my first time to Aspindale, guys. Look at these houses. Aspindale people, thank you for inviting me. Guys, for the people nandaya nenyemba dzemunu arikudzokera zvake mangwana apa ini ndikuindawo futi kunotora zvimwe zvinhu mangwana. Guys, bear with me. Kune vanhu vandisandadi ndapa zvinhu ndikuda kutora zvimwe because zvimwe izvi panhau yekusenga zvakazosarira mukati kumba ikoko, so ndoda kudzokera neuku kupurposely because ndoda ngokuratidzai kuti ndandirimo muAspindale. Ndikasarashika ndoda kudzokera nezhira yatabva nayo. This is Aspindale for you guys, for the people. I am showing you, I am flabbergasting, I am showing off, I am kulungunduring. Honai vangwana mamwari, honai zviri kuitwa zvidavado, zviri kuitwa navangwana vangwana muZimbabwe. Isu tichiti muZimbabwe makaoma, vamwe vachitoti aiwa muZimbabwe ndio munonaka. Isu tichiti hamunaki. Hai mabhabata. Isu kuti muZimbabwe hamunaki. Tarirai zviri kuita vanhu Jehovha. Vanhu vemuAspindale vakavaka. Vanhu vemuAspindale vane nharo. Ini ndojiraura ndechidasa iroro. Hamundioni mukati kuti ndiri kuitei. Ndoda kutozvivharira. Ndakazoti muAspindale mune madark shop zvenyu. Kuchimwe chinhu chandarealiza futi muAspindale naimi vane shop yanoita sesaluni yekutoti auindi zvekundopa mwana mari yako iwewe yesaluni hazviti. Iwewe unofanira kutosiya mari muAspindale. Unofanira kutoti idliwe nevanhu verimo muAspindale imomo. Hauindi pasi pemuti kundoda unorukwa. Rukirwa musaluni yemuAspindale. Guys, honaiwo vana vakavaka guys. Oh my goodness. Oh my goodness. Zvidavado zvoga zvoga. Hamene kuti imba yani inenge yabudawo. Handiziviwo zvangu. Vate Joy Muslim Alliance vaiti togara kuAspindale. I don't know. But these houses are candangerous. These houses are fantabulous. These houses are cocostic. These houses are overzealous. Overzealous kufarisa. They're overzealous. Eh? What's the day? Magombetian oga guys, for the people. So hey, I'm admiring these people, but one thing I've noticed, mota zhinji dzavanhu vari muAspindale dzinenge dzakapakwa pashi. I don't know why. I don't know kuti inhau yespace here kana kuti inhau yechini. So vanhu vanogona kusafarira kuti wataurirewo chidero, but inini I always say the truth as it is. Kuti I like this place because obviously yakavakwa singaiti, but I don't know kuti mota vanodzipaka pashi estereki nekuda kwekuti space idiki here kana kuti nekuda kwekuti mune safety yakanyanya. I have no idea. Ivo ndo andosei izvozvo mukuona raini rakazara nemota dzoka pai pashi apo ngozviona. Saka muno muchimupinda haungopindi iyo rimwe raini vanhu vakapaka pashi. Inogona itori stand kana kuti hapana stand nekuti pane chinhu chemagetsi handisini. Vanhu vaJehovha apa, look at this. But makandinakira muAspindale, muri smart. Hamuna maramarabu. Adoro kunonga madhodha bhina anoyachitora zvinhu zvavo kana pane panopisa handisini. Then pane public water as well pashapo. Ndatoona kuti vamwana ndofunga vanenge vasina vanhu pakanaka. Ndoimba ndogara ndichiona ndiri muroad iyi. Finally the Lord have done it. Ndazoiona pedo. Thank you guys. I'm very happy. I'm very thankful. I have finally made it. Ndapinda muAspindale. This is Aspindale for you guys, for the people. Aspindale is very beautiful. It is very beautiful. Aiwa chakanaka usatenda uroi. Isusu chinhu chakanaka tofana kungochitenda. Ende vakaiswa matara, hamuna dust road. That's another advantage. Anozviona manje. Saka idzo zvandokutaura zvezvo kuti mota zhinji dzemuAspindale ndanotsa dzinopakwa pashi. So Pick and Pay yamuri kuona iyi, I hope handakurashika. Iyi ndanachiti isaluni iyi. They refused kuti ndofunga vanhu vanga vachibuda vachiinda kwavanoenda. Unogererwa nekurukirwa imomo munomusaluni, hauna mwe kwavanoenda. Kana kuda nezvihwitsi mukati munoratidza kuti makanaka. Kota chikoro chandotoona. So guys, takuda unobuda. Asi chibuda kudai unotobuda uchi pane gedhi riripo rekuti unotostembeswa. Aya maflats mamwe andiri kutoona aya. Ndoona sekuti pamwe ndo aitengeswa aya mazuva aya, I have no idea. Saka so guys, for the people, onayo miedzo yakaiswa pano pedo apa. Miedzo mukuru kai. Kuisawo
zvinhu zvinonaka pedo, mapizza zvinosimbisa zvose ndokwavakaisa apo. Tabuda munhu makanaka, takushinda hedu mumapoti lulu. Pakagadzikwa panapa, pakagadzikwa mugadzirirwa mumwe unotogwadza chaipo, ambozviona manje.